zvakafamba sei? Zvakanaka. Ene ndoitwa Gabriel Timothy Samembere, ndogara muno munyanga, ndiri mugari wemuno. Zvakaitika ndezvekuti ndichigara nemukadzi nemhuri yangu, ndichiva mukadzi nevana. Mukadzi wangu taigara tichinesana nguva zhinji nedambudziko rechipfambi. But nyaya yaiitika ndeyekuti pese patainesana nemudzimai wangu aitiza akananga kwa mama wake anova sisi kwa mama wake. Panyaya dzese idzi ndaiteera ikoko, sisi wamama ndiwo waitonga nyaya. Zvakaitika for almost more than 5 times. Zvadaro ndakasvika kekupedzisira kechi5 ndakavabvunza asisi wambuya ndikati ini ndiri muno mugari wemuno munyanga, but pese pandinonesana nemukadzi wangu ndimi munotonga nyaya iyi, nyaya dzedu dzese. Why list kuna ana tete wekwangu nevatete wemukadzi, sei imimi mukadzi mwana wenyu asingaendiwo kumusha kwedu achinondiripotera bosi pese pandouya nenyaya ndimi munotonga nyaya muchindipa mhosva ofuchi mwana wendi anenge akanganisa. Vakataura kuti aipapo iyoyo point, but kubva nhasi kuenda mberi iwewe kana manetsana handikuona soka yako pano dzika kumba kwomurume wako. Zvakanaka, takagara gore rese mune zvakanaka. Mushure mezvakatanga unhu hwake akatiza zvakaenda kumba kwako iwo. Waenda kumba kwavo iwo, ambuya vangu vakati mwana wasvika kumba kwavo after 3 days vakamutsvagira rumu yekugara. Wachibva kugarden vakati kune next door wavo, haunawo rumu here yekuti mwana wangu agare? Zvikanzi rumu iripo. Ndovakamutsvagira agare, akatanga kuita zvaakaita. From there wakamuti iwo chitiza nevana uende kwaMutare. Vana ndovakazotaura nhasi uno pandotara vana vacho vari pano. Akatiza nevana akaenda kwaMutare. Asvika kwaMutare pekugara pakanonesa, chikafu chikanonesa, vana vakaita 2 years vasingaende kuchikoro. Ndaipota hangu ndichiendako ndichinoonana navo ndichitipawo zvandaikwanisa kuvana. Mushure maizvozvo akazodzingwa paaigara. Adzingwa paaigara akatakura vana, ndofunga vana vacho vari pano vachataurawo zvavachataura. Adzingwa paaigara vakatakura vana akati handiti ndokudzoserei kuna baba wenyu. Vakasvika mutauni vana vachitaura vakati zvakaitika zvokuma past 9 anzi handiti ndokudzoserei kuna baba wenyu. Vasvika mutauni akati kune vana mirai panapa ndokumboenda kutoilet, ndokubva atobuda bvaindakadoma. Vana ava vanga vari 5. Mamutare. Mamutare. Iye aigara kusakubva nevana. Mutauni maakasvika achisiya vana mutauni Mamutare. Mamutare. Okay. Aigara musakubva. Akasiya vana Mamutare achibva tokwira bhazi vaenda. Ndokutaura kutsanangura zvakaitika vana vacho ndinawo pano. Right, zvadaro vana vanoti takasvika kumapast 4 vanhu vepamusika vakazobvunza kuti ko chiiko chikonzero kamwana vana vanga vari 5 kadika chikakaine makore 3. Vanhu vakazobvunza vemisika vanotengesa ipapo ndokusangagura nevana. Vamisika ndo vakazoti kune mapurisa kounzwaiwo statement yotora nevana. Vana vakatora nemapurisa. Kadiki kacho kakanotengerwa chikafu vadiki vairi vasikana ka 3 years nekamu kacho kandinako pano. Right, katengerwa chikafu vakatakura vana vakaendesa kuwelfare. Welfare vaitira vana vaita tichengete vana vaitira vana vaendesa kusimukai. After a week mukomana wandinaye pano anova mukomana mudiki akazovapa nhamba zvikanzi fonai date doya titore. Panguva iyo ndandabvawo muno munyanga semunhu anga ugare ega. Ndakuita basa rangu ndiri kuManika Bridge. Ndakafonera uri musemande ndiri pamba panonzi paChiremba. Ndichangobvawo kusvika ndichitopiwa bhenji ndichigara foni chikoro ichibva yapinda kukanzi wachinditsanangurira. Ndikati ano mangwana ndikuya ndichivaona vana vangu. Ndasvikako mangwana acho ndakaona vana ndakadzisa musodzi ndikachema. But ndakati handina mari yekwanisa kutakura vana, regai ndimbonotsvaga mari. Wanga uri musi wechipiri. Chitatu, china, chishanu ndakaendako ndine kamari kandaive nako. Kamari kangasikatokwanisa kutakura vana. Vana vanga kugara nani? Vanga vari kusimukai kunherera. Ndaona vana ndakati mari yangu handina yakakwana, vakandibasa $6. Ndikatakura vana vangu ndikatombovadzidzisa paManika Bridge pandaigara paSt James Zongoro Primary School. Ndopa ndakaisa vana vangu. Ndaisa vana vangu ipapo. Zvisine hazvo kupera kwakazoita gore ndakati mwana wangu ngatidzoke kupi kumusha kunyanga mandaigara mulocation. Ndasvikako ndakasvika ndaigara pamakebhini pastand pangu ndakaisa makebhini. Ndakasvika makebhini angu atsva
ndakaona kuti right kuti ndichikwanisa kuvakisa kutenga mapuranga marata nezvimwe zvese nevana vada kuenda kuchikoro mamuri muna December ndikwanise kuendesa vana kuchikoro nekuvakisa izva zvichakwanisa kuita sinzi ndisina zvinhu zvese zvatsva ndakati ndikatsvake vanhurume yekuloja ndikatanga kuloja ndakati muna April patichabhara chikoro ndo pandichatangawo kudini kuita pulani zvisinei 2 days before kuvhara kwezvikoro it was 25 March mwana wangu mudiki akabva atsikwa nemota musikana ndokubva afa mwana uyu afa zvisinei hazvo namba dzamai vacho ndenge ndisina because anga asingadi kuti namba dzake dziite sei dzizikanwe akafonera nehama dzake rufu rwakaitika akatsika mwana akati tichaita zvese ndisu kubvira kubhokisi rufu nechero zvese ndiwo wachaita asi kana tapedza tichazogara pasi tokurukura iyi asikirete mumusha medu zvisinei hazvo vakaunza mota yechikafu vakaunza mota yechipiri yechikafu yechitatu yakasvika tatopedza kuviga mwana zvadaro vakutakurwa nemota mukadzi wangu haana mai haana baba asi anaona sisi wani wamai ndo nehama dzavo ndo dzadziripo ndo wakamuzivisa nezvese zvadaro waniwo akaburuka mumota ndokubva aenda paibikwa mwana wangu ndakati anofanira kuibika kumusha panext negorani ramudhara rababa wangu shuwa ndo zvakaitika vakukwira mota kuti vachidzoka waniwo akaburuka ndokubva aenda paibikwa nevekwedu muchikonzero wangaona chikafu chaitwa sei chakaburutswa mumota ndokunzi hapana chikafu chiripo here apa tiendesewo vana akurewo vana vangu mupfungwa dzangu ndakafunga kuti ticharara tomuka mangwana tese pamwe chete toona paguva remwana pataiga mwana but ndakasara ndikanoona nehama dzangu zvikanzi wekwedu wakati aiwa chikafu chiripo taifunga kuti tichapa vana vacho mangwana nababa vakudini vakuenda tikanzi pane free transport chikafu chakatakurwa ndokubva chaiswa mumota chikafu chakaiswa chakawanda asi vekwedu wakazarawo ndidaidza mumba manda ndiri kune vamwe varume vakati patapesera kuisa 4x5 kg dzematemba munzwa mashoko patapesa 4x5 kg dzematemba pane akabva ati mbuya wanhingi chikafu chaiswa mumu chakawandisa siri torai chikafu chimuchekete mopota muchiendesa bichara because mukaisva chese anochitengesa kureva inini mashoko yakangondibata asi ndakabva ndanzi enda kumba mangwana unoona kuti chikafu chadini chasiwa here because mota yefura nekumba kwandailoja ndakasvika kuti mangwana acho takamuka tikaenda kumakuwa tikanoona paguva pemwana ndichibvapo ndakabva ndananga kumba ndikasvika chikafu hakuna ndakasvika kumba ndabva ndikabvunza vana ndikati ko chikafu zvikanzi hachina kusiyiwa takatoburutsa kumba kwani kwagogo ndakati zvakanaka kamusikana kadiki kekupedzisira pane afa uyu kaitera neafa kakarara ikoko vana ndakatasa ndikaona vari kusurukirwa nenyaya hembe dzemwana dzavari kuona bhutsu dzemwana afa uyu ndikati vana vangu handi tinosairi kutaura tikutenderera ndoda kuti pfungwa dzevana dziri furesheke asi handi tinotsvaka musikana karara kupi karara ukwako tasvika ikoko ndakamira mutemeke ndikatuma vana vakasvika vakatsaningwa toswera duko ndadzina dhedhitore mwana takanzi vana vakabva vanzi kana makubva ikoko muye tokupai madomasi netumatemba twekunobika bhajeti yadini apa yatanga takaswera kushuva bvatadzoka idini kwatakadzoka nabwo taenda kumba mashoko yakandibata mangwana ndakaona mukunda vaambuya ava kwete mukadzi wangu ndaona mukunda vaambuya ava ndakabvunza kuti ko mashoko amakuzotaura ekuti ndotengesa chikafu zvabvepi tikati chikafu chenyu chiri kokumba uko kwamama uko tobikira munhu rikuya kubata maoko zvakanaka pandinawo kanzira vemuno mukadzi wake tatineya parufu akazondidaidza wakati ko chikafu chasvika here kumba bo zvese zvange zviripo ndikati chikafu hachina kusvika maindirafonera akafona mhinduro yakapindurwa ndoyandakapindurwa kuti chikafu chiriko kuti ubika rikuya kubata maoko kumba kwavo kwete kwangu chikafu icho wakagara nacho wakachishandisa pawakazondidaidza kwakapera mwedzi mitatu wakati chikafu chenyu chiri kwakwa ichi chikafu chandakaratidzwa hachisiricho changa chakatumirwa kupi ndakati aiwa chikafu ichi kumba kwakanzi kwakaunza zvakadai nezvakadai nezvakadai uye wakandipindura wakati chikafu chimwe takapa nhingi chimwe takapa nhingi wakandimenjenera vanhu vanokwana wakati wandei weukama hwavo
ndakavabvunza ndikati saka zvireva kuti chikafu ichi chasara ndo changuwo chamakasheyawo pakusheya kwamakaita ndo zvakaitika. Ndikati ano handikwanisi kutakura ndichadzoka kumba ndonovazivisa kuti ndo zvadini zvamataura. After 3 days ndakaisa message ndikati ano wekumba vati sinzi mungori gogo wacho hapana chakashata torai nchi chikafu ichi pedzisai henyu. Zvisinei takazopiwa chema nechikoro. Chema yatakapiwa nechikoro ndakachingobuda muschool yard. It was 63 years and 26 makoni. Chingobuda muschool yard ndakati kuna mukoma wangu mukoma andimuudza kuchemerwa kurubatirwa maoko here. Mukoma wakati ndikati ngatiendese chema. Takaendesa mari iyoyo kwavari vakatambira. Tikazopiwa ini ndaifambawo semunhu anozivikanwa muno munyanga tepiwa madhoradhora echema ndaingowapa wakatambira. Asi zvakazondishamisa ndezvekuti mwana watakaviga musi wa 25 March musi wa 3 July kune mota yakasvika pamba yaunza chikafu chisiri chandakunge ndaratidzwa chiya chachandiwedzerwa ipicha asi chisina kukwana. Wanzi taunza chikafu ichi wakangosiya chikafu watopinda mota pawaenda. Ndakafonera ambuya ndikati ko zvamakunza chikafu zvisina kuwirirana. Mhinduro yavo yekutanga wakandituka wakati idiot urishandisa mishonga uda kundiuraya. Ndakati chikafu chenyu ndikuita sei ndikukudzoserai zibhozi maunza risina kuwirirana. Zvadaro ndakatakura chikafu nemusoro boni asina wangu mari pane vana vangu vachienda kuchikoro tikatakura tikasiya mumashopu. Zuva rechipiri takaunza chikafu, rechitatu tikaunza chikafu chatakaunza tikasiya mumashopu. Takasangana neumwe watakasangana naye akanditaura akati inini vanhu chikafu chauda kudzosera mira kudzosera bhozi wava kwandiri wachichema chema kuti ngaatambire chikafu ichi pane zvakudai dai zvikadai. Saka iniwo chienda wonyora list yechikafu ichi vadzosere but kubva ipapo nanhasi havana chavati vadzosera apa. Alright, saka imimi takatarisa muri kuona here kuti kudzosa kwakazoita chikafu pane zvingadai zvakunetsa here kana kuti zvakamira sei maonero enyu? Zvakubva kumahunga andakanzwawo vachiti ivo vakati pane zvakudii. Inino ndakaitawo tsvagidzo yangu mumusha umu kunewo vandakatsvagiridza vakati pane umwe munhu andakabvunza akati pane mhepo yakudini yakutenderera. Wechipiri akati aiwa pane zvakunetsa. Asi kwandiri havana kubudisa izvozvo. Saka imimi menge muchifunga kuti muchaita sei kana zvichinge zvadai? Chikonzero chikafu icho nhasi ndakachichengeta handina pandati ndachiisaba. Ndakangomira ipo ndakavafonera mari rimwe zuva ndichiti ko muri kuti chine chikafu chakasara. Wakati kana ndaona mari ndikati ndizivise bhozi pandakachengetesa chikafu pamashops ndiri kubhadhara mari yekuchengeta kwechikafu. Wakati ndati kana ndaona mari ndikati aiwa kana zvakadaro ndakumbokudzoserai chishoma chamakandipa mozoti maunganidza mozodini mozounza zvikanzi aiwa ngatitii kuswera mangwana. Wakati ngatitii next week ndenge ndatenga chikafu chacho. Alright. Saka ngatimbotarisei baba imimi pane zvese zvakaitika izvi kuchimbodzoka mararamiro muri kuita nevana. Muri kurarama sei nevana? Muri kuenda kubasa here? Kubasa handiendi ndotongoitawo zvemari. Saka vana muri kukwanisa sei kuvabhadhara school fees nekudya nekuita sei? Ndinotombotenda hangu pachinhu chidoko pekuti vamwe vacho vakapindawo pamabhimu avakapindwa. Pachikoro apa vanonzwisawo upenyu vandorarama nawo. But ndinotambudzikawo pekuti zvakawandawo zvinongonesa mukurarama. Dzimwe nguvawo varipo vana vacho ndinawo pano vanotomboshayiwa kana chikafu. Zvakawanda zvinotombonesawo kuti vanokwanisa kushanda. Saka tomboti nhasi mabuda pano paTV vamwe vanhu vane mwoyo vanogona kuzwa mwoyo vanonzwa tsitsi vari kunzvimbo dzakasiyana siyana. Vamwe vanogona kuda kukubatsirayo kana nemari yekuti munge muchikwanisawo kuchengeta vana. Vamwe vanogona kuda kupai chikafu chekuti munge muchikwanisa kuchengeta vana. Vanokwanisa kukubata ipapo. Namba dziripo ndinadzo. Ine namba mbiri dzanokwanisa kupa. Chekutanga namba yekutanga iri paipo cash inoti 0782 081 930. Kozoita yechipiri 0779 377 001. Aiwa, tinetaura tinzwe chii chakaitika iwe mukomana nemukuru kuziya zvakaitika? Takabva kumba taigara kwamutari kuNew Chisamba kusakubva. Saka takabva kumba ngari makusendwa namama handiendi kudzosere kuna dhedhi wenyu kunyanga atiri mamutari. Ndopa takabva taenda tasvika mutaundi bvatisiya nezvinhu bvatiwo
ndakumboenda kutoilet sarai panapa ndopa wakabva wangoenda isu bata kwakuri kumapast 9 batagara kusvika kwakuma4 mapurisa ndopa takabvuta wano pamusika wachingotibvunza kuti chii mama wenyu ari kuti twaenda kutoilet ndopa takabvuta zotorwa nemapurisa bvatendesa kusimu vatsvagira kamwana kadiki kakaripo kadiki kakaine 3 years chikafu vawadya vataendeswa kuwelfare vaitendesa kusimukai vatambogara mazuva ini ndopa ndakabva ndapa kusimukai nhamba dzadhedhi ndikatifonerai dhedhi wauya watitori ndopa wakabva wafonera dhedhi ipapapo ndopa wakabva vati gare gare bvauya saka isusu dhedhi pakauya hatinowaona tabva tangozongodzi pawakasvika iwo wakabva wanzi wekuwefe wakabva wati chimbomirai wapedze shungu dzavo wanga waruchema dzimbomirai wapedze shungu dzavo tozovaudzawo nacho wazonyarara ndopatakabva tazouya bvatatorwa bvatawaona sika wabva wati iva nangu mariba saka ndichazouya ndichiwatora wakabva wadzoka wazoya bva wawedzerwa $6 newekusimukai kwacho bvawati takura saka wabva wamboenda nesu unogara pamanika bridge panowa ndipo pawaimboshandira mazuva acho takugara pamanika bridge patombotisa pachikoro paSt James Zongoro patagara patatombodzidza pawazoti ngatidzoke kumusha kunyanga patakabva tadzoka tangoti gare gare mazuva tinomboloja nekuti takasvika mumakebhini ataigara kudhara atsva ndetibva wati rikatimbodoje hedu next year tozoita zvekuwaka ndopakabva tichangoti loje tangomboenda kuchikoro pane 2 days kuti zvikoro zvivarwe ndopaka musi wa 23 March ndo mwana mudikidiki anga ane 5 years ikoko kuti akunzwa ndokwaatsanangotiwa nababa saka izvozvizvi muri kugara sei nababa chii chiri kunetsa magariro amuri kuita nababa mama vari kumboya chikuona here aiwa maane nguva yakareba sei mama wasiri kuuya kuzoona apa tanga taane 2 years apa wakazongouya kuye kwaita parufu but hatinomboonana nawo pamakasiyiwa chimbotidzokerei kumashure zvishoma pamakasiyiwa muri wangani uchinzi ndokuenda kutoilet tatakasiyiwa tiri 5 apa tiri kuona muri 2 umwe wacho handi akazofa umwe wacho hapo hake padhuze panapa umwe wacho ari kugara naSisi saka chii mama muri kugara sei nadhedhi pane here chiri kunetsa izvozvizvi chamukadai kudawo kuti vezimbabwe ikubatsirei apa zvimwe zvinotinetsa pamwe pacho totomborara nenzara tashiya chekudya okay.